kuzvikudza kunozobvepi. Zvese zvaitika muri kungozviona mweya waMwari. Haleluya. Nziyo idzi hatina kumbodzimba before here. Haleluya. Amen. Asi zvanga zvisina kudai. Wotozoona kuti kune chimwe chaitika. Hatisirisu. Haleluya. Kana idzo maridzo dzacho unotoona kuti no, hatisirisu. Saka tinozozvikudza sei? Hallelujah. Amen. Inonzi fellowship of the Holy Spirit. Kana vachibvisa vamwe vanota vachiti vakanamata weisa ngoni. Asi havazivi kuti ngoni chii. Ati tinozonzi neruwadzano rwemweya mutsvene. Tiuka ruwadzano rwacho. The fellowship of the Holy Spirit. The fellowship of the Holy Spirit. Ndozvavanongotsvaga chete. Ndozvavanotsvaga. Fellowship. Ruwadzano. Amen. Friendship. Hallelujah. Amen. Kunzwa kuti tiri kuwirirana, tiri kufambirana. Chandinoda ndo chaunoda. Hallelujah. Ndozvavaingotsvaga chete Mwari izvozvo. Vanobva vafara nesu. Kana nesuwo tinonzwa kuti shuwa doro harimbokupa kufara kwakadai. Upombwe haumbokupa kugutsikana kwakadai. Amen. Mari chaiyo nyangwe ikazara kudai so mari haikupe kufara kwakadai. Amen. Nekuti uku it's not just joy or happiness, it's completeness. Amen. Kunzwa kuti ndakwaniswa. Ndokukwaniswa. Nekuti akataura akati kumudzimai uya uchachera mvura iyi ugoimwa ugofunga kuti nyota yapera. But 3 hours zuva rapisa muna October uchadzoka futi kuzochera ini. Amen. Kutonzwa kuti pane chakashota. But yandinokupa mvura ichaunza completeness. Kukwaniswa. Ashua ine pandaimba apa nayasonzwa kuti zvakaringana. Kusvikira pekuti hauchatarisa kuti vanhu vangani vauya kuzonamata. Kusvika pekuti hauchatarisa kuti chi, asi kutonzwa kuti ndakwaniswa. Amen. This is enough, it's good enough. Amen. Because he is enough. Amen. Hallelujah. Munoziva kuti tikatora masongo aya mukanyatsotarisa tingatota mharidzo nemasongo aya. Zvanga zvichitaurwa verse by verse mashoko anga achinyatsopinda. If mharidzo idzodzo dzokuti tinogona kutopinda mharidzo tikapedza. Amen. Hallelujah. Amen. Tingativerengerwei toda kuti tiende kuna John chapter 8 totangira paverse 10. Nyaya iyi takatomboiparidza ndinorangarira yanga iri Tuesday. It was a Tuesday night kumba kwana baba Chakombera. Patakaita mharidzo iyoyi yeJohn chapter 8. Vakanga vamubata mudzimai ari paupomu. Zvikanzi tamuwana in the act. Havana kuti mukadzi uyu tinomuziva achita upomu. Hatina unzi mukadzi uyu takanzwa kuti akaita upomu. Zvakanzi tatomubata ari pakati peupomu. Pekuti haana kuramba kwaanokwanisa kuita. Haana kuramba kwaanokwanisa kuita, haana kunzvenga kwaanokwanisa kuita. Vamwe tinopupura upombwe. But zvinhu zvekuti zvakavanzika. Hazvina akazvibata, hapana akazviona. Ukafunga kuti wakangwara nekuti hauna kuonekwa. Uyu manje uyu akatobatikidzwa akatoonekwa. Zvokuti nyangwe dai anga ine uchenjeri hwakadii haana kupunyuka kwaaita. Ende vanhu ava zvavanga vakaita manje vanga vari vanhu vakaoma. Abatwa achitaura chifeve ndobvaendeswa kuna Jesu kuhigh court. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vanga vakutoda kutomuuraya. But vakati kuti timuuraye tisina, hazvitoti timuuraye tisina kuenda kuna Jesu. Because Jesu ndo high court. Takuda kuti tinzi tinyatsoratidza Mwari kuti tiri kuita basa raMwari. Amen. Hallelujah. Varipo vari kufamba vachiti vanoita basa raMwari. Vakamirira kutaka nemabwe. Hallelujah. Tese taitofanira kutotaka nemabwe. Ini kana nditarisa upenyu hwangu, chimwe chinhu chinondibata pakunamata Mwari rega indimbokuudzai. Kana ndichitarisa upenyu hwangu ininika, ndinotoona kuti dai ndakararama nguva iyi ndikadai ndakatakawo nemabwe inini. Ndakati ndichitaura nevabereki vangu, I think it was it Friday? I can't remember. Thursday, Friday.
ati Mwari munoziva vanondishamisa, zvandinoitirwa naMwari vakatendeka kwandiri. Ini nangu Mwari handingambovapa mhosva paupenyu hwangu. Dai pakurudzi Mwari vanondipa zvandinodeserva inini, handingambovapa mhosva because mhosva yangu ndinoiziva. Asi ivo vakatendeka kwandiri, ndandisina kutendeka kwavari. Nyasha dzacho dzinoshamisa. Mwari vakandirwira. Ungadai makazombonzwa nyaya kunzi ndafa. Nezvakaitika ipapo wapakati ipapo. I think it's Thursday or Friday, I can't remember. Hallelujah. Amen. Asi mweya mutsvene waMwari all the time he fights for me. All the time he comes through for me. Kusvikira ndozotarisa ndoti dzimwe nguva ndoti nai Mwari, ndimbori ani inini kuti mundidaro so? Kana izvo zvamakagadza pandiri zvacho ndimbori ani? Because dai taitarisa nyaya yemaqualification iyi handikwanepo. Dai taitarisa iri kafambiro chaiko handikwanepo. Kune vakawanda vakafanira yokuti kana ndichitotarisa ndototi dai uyu anditungamira ake. Dai uyu anditunga. Kana ari uyu. Kana asi Mwari vakaita kuda kwavo. Ndonyasha dzatiri kuparidza ipapa. Hanzi vamwana mukadzi uyu akaenda naye kuna Jesu. Vaenda naye kuna Jesu. Vakati tamuwana. Ende remember kuti musati matonga isusu baba wedu Moses vakati munhu akadai so anofanira kutongerwa rufu. Saka just in case muda kumupunyudza, garai mazuva kuti shoko rinoti chii. Hallelujah. Hey, mukadzi uyu ndinotarisa, I've never had a situation pese pandinonzwa nyaya iyi ndaitarisa Jesu, ndaitarisa vanhu vacho. I've never had a day yekuti nditarise mudzimai uyu. But for the first time in my life, I'm imagining kuti mukadzi uyu anga akamira sei panguva iyoyo. Imagine ungano yese is condemning you. Jesu wacho anotozikanwa kuti ndiye Mwari is there pamberi pako. Apo iwo okunyasoziva hako kuti ndo zvandiri. Ene vanhu ava hakusi kundivenga, pane kupomerwa kwokuvengwa. Kwauti unoti vakandivenga, unogona kubudisa bhesi uchiti vakandivenga. But kune kumwe kwokuti shuwa vanhu zveshuwa munoziva zvekutaura izvi. Ndakazviita zveshuwa. Jesu wacho akakunongedzera kuti iyo nyaya iri kutaurwa pamusoro pako yakamira sei. Hakusi kundivenga zveshuwa vanhu ava. Mhosva ndinayo. Hallelujah. Mweya mutsvene wangu achindidzidzisa this week about kuzvivheneka. Zvikanzi kereke yaMwari inofanira kudzidziswa kuzvivheneka. Ndichakusumudzirai sei pamusoro pemamwe machechi kana musati masvika pastandard yekuzvivheneka. Zvanzi kereke yaMwari ndoda kuti vanhu vadzidze kuzvivheneka. Vape mharidzo yaJohn chapter 8. Because John chapter 8 inodzidzisa kuzvivheneka. Kuziva mamiriro ako iwe munhu. Kusamirira kunongedzwa nemunhu kunzi uri chifero. Asi kutomira ukatarisa pasi wakatsikitsira uchitoti hongu mambo ichokwadi. Vari kuti nditape nemagwaro whether ruvengo or not, but I'm deserving. Hallelujah. Kune vasinganzwisise sanctification iyi secret iri apa. Haupapinde pasanctification kana usati wagona kuzvivheneka. Usamirire kuudzwa nemunhu kuti uri chidhakwa. Usamirire kuudzwa nemunhu kuti une makuhwa. Usamirire kuudzwa nemunhu kuti uri murewe wenhema. Kutozviziva wega iwewe kuzvivheneka kuti akomana idzo nhema idzi ndichasvika kupi nadzo. Shuwa ndinoda kurarama upenyu huri right, but ndinongoerekana nangonyima. Pamwe pacho handina kana pandine ndakamboiswa pakona pekunzi pamwe ndingasungwe kana kuti ndingarohwe kana kuti ndingabhadhariswe. Ndinongoerekana ndakutaura kuti manairo akaita mvura nezuro iyo isina unai. Munoziva kuti varipo vanhu vakadaro. Haana kana pressure kana chimba, ndanongoerekana angotanga kungonyimba ega. Kasungwa nemweya wemadhimoni.
kereke yaMwari hanzi naMwari da kuti mudzidze kuzvivheneka. Umwe neumwe atarise upenyu hwake. Kana Ishe vakakuyambutsa, rumbidza Mwari. But again, it's an opportunity to reflect sezvandataura kuti uchitenda Mwari, because ndinozvishandisa kutenda Mwari. Ndinozvishandisa kurumbidza Mwari. Because ndinenda kuziva kuti Ishe vakandisiya ndakadaro. Kuparara chaiko straight. Hauna pembedzo munhu akadai so. Hatizive kuti anga ine murume here kana kuti anga asina murume, but hazvina pembedzo still whether anga akaroorwa kana kuti asina kuroorwa. Uyu munhu uyu anga atongomirira kuti matombo achitanga kutemwa. Hallelujah. Kusvikira Jesu azoti he asina chivi ngaasimudze dombo atange kumutema. Hallelujah. Ndikurangarira chiparidza mharidzo iyi kumba kwana sekuru nako Chakombera on a Tuesday night. Chitaura kuti pakaita mumwe murume akada kusumudza dombo, ndobva afunga kuti ininiwo nezuro chairi ndakatoita upombwe, handina kubatwa but ndakaita upombwe. Akadonhedza dombo rake ndobva afa, ndobva atoenda. Kuti zvichida ndikazobvunzwa kuti sei usina kutema, obva azotaura kuti ndazvivheneka mumwoyo mangu ndikatoona kuti neniwo ufeve neupombwe huripo pandiri. Akatoenda kunochema nenyaya yake kuti zvichida ndichabva ndanzi ndini next. Umwe murume achisumudzwa dombo achida kukanda, obva afunga kuti izvozvizi ndakazadza danga nemombe dzekuba. Ndobva atanga kutofambawo achitodzokera. Umwe murume achida kusumudza dombo, ndobva anzi kwa iwewe handisi wakaitisa pamwiri mukadzi wepanext door ukamuti abvise pamwiri pacho. Haisi kuzikanwa nyaya iyo nekuti mwana akabviswa pamwiri. Hey, this is another story. Hazvipangidzwe makereke izvozvo. Amen. Vanhu vanofamba vachiti isitiri vasikana, isitiri vasikana, isitiri vasikana, but nhumbu dzabviswa kana ka4 ka5. Naivo varume vacho busy kunongedzera vakadzi vanobvisa nhumbu, but iwewe because iwe hauite nhumbu, haubate nhumbu, wozviita mutsvene. Dzimwe nhumbu dzacho dzakabviswa is because of you. Wotozopembera kufara kuti munhu uyu anga achiboti ndaane nhumbu haachisina. Woti tapunyuka, nyaya haichabude kuvanhu. All those things kuzvivheneka. Dzidzai kuzvivheneka mukereke yaMwari. Chinzverei imi mumweni, anotaura Apostle Paul. Chinzverei imi mumweni. Shuwa denga iri haripindwe nemunhu asina kuzvinzvera. You have to look at yourself. Wotozvivheneka wega. Kuita discernment inotanga pauri iwewe. Mumwe aimboparidza achiti moyo wedu, moyo wako muprofita. Unoprofita wega moyo. Kuti hey, shuwa Jesu akauya nhasika. Handiendi. Inini mazuva ndakatanga kunyatsonamata zviri serious. Ndakatanga ndichiita madreams. Madreams andaiita ndaiti ndikarota so ndairota nguva yakwana. Hallelujah. Amen. Ouya mwanakomana wevanhu otanga kutora. Inini manje because ndaiziva mamiriro andakaita manje. Mwana akakurira mukereke. Achinzi mwana akakurira mukereke, akakurira mumhuri inonamata. Mai ndipastor, baba ndipastor, vafundisi. Ndakakura hangu ndiri kamwana kanoremekedzeka. Ndandisina zvinoshoreka pandiri. Pokuti vanhu vaiti vakanditarisa so, hapana chiri chaioneka pandiri. Ndichitwa example. Vamwe vachinzi mukaita semwana wako Mai Mangozho, mukaita semwana wababa naMai Mangozho. Vana baba Mangozho mwana wavo. But mukati mangu chachiri chikanganwa hama. Hallelujah. Mweya mutsvene waMwari wati ngatidzidzei kuzvivheneka. Amen. Ndaimuka tichichema, torota ndoona ndasara manje. Vamwe vatorwa naShe. Totonza iwe uri kuona kamamiriro ako iwewe. Uri kuona kuti zvakamira sei. Ende zveshuwa utoona kuti zveshuwa inini chi handina kukwana. Hallelujah. Tikazomboita futi mamwe mavision
kuti ndaiona vanhu vachipinda muchechi indosvika ndosikonomira so apa ndakapfeka chikabudura apa ndakapfeka zvandakapfeka zvacho hazvisi kukwanisa kuti ndikwanise kupinda manje. Tanga kuchema kuti komana ndoita sei manje, ndoita sei zvinokuva zvayakwana ndoita sei. Haleluya. Ishe vachindiratidza kuti panofanira kugadziriswa. Sure, I want to tell you, vanhu tikangodzidza kuzvivheneka chete mukereke yaMwari hatite maproblem. Amen. Kana maskandal muchechi haitwe. Regai ndikuudzei kurasika kunoita makereke anorasika nekuda kwekuti vanhu havazvivheneki. Vanhu vanongofamba vachiti tiri vatsveni. Haleluya. Waita chivi nhasi tiri vatsveni, waita chivi mangwana tiri vatsveni. Kupedzisira zvivi zvaita sekensa. Anti kensa inotanga iri one cell, yozoita yakuspreada, ndopanoti yaspread. Zvinospreada kupedzisira zvadzika midzi. Kereke yoipa. Haleluya. Hakuna vanhu vakambotanga kereke vachiti toda kutanga kereke yedu tichita zvivi, zvimwe tichiwandisa, zvimwe tichita pachena, zvinenge zvichitongoita zvichispread kusvikira zvazobuda pachena. Vanhu ngavadzidze kuzvivheneka. Maridzo yanhasi ndeyekuti vanhu ngavadzidze kuzvivheneka. Amen. Haleluya. Zvino vadaro vakapera. Tofunga tingati ndo musoro wenyaya wemharidzo yedu. Pavesi 10 ungativerengere pavesi 10. Pane mubvunzo unovhunzwa naJesu. Ndo mubvunzo watiri kufanira kubvunzwa nhasi. Haleluya. Verse 10. Yes. Jesu akakotoroka. Zvino asingaoni munhu. Asi mukadzi oga. Akati kwaari, mai, waya wakupomera mhosva waripiko? Hakuna wakutonga here? Haleluya. Naye mai, vaya vakupomera mhosva varikupiko? Haleluya. Amen. Pandakatanga kupiwa maridzo iyi, ndakaipiwa pakati pewiki. Ndakaipiwa nechirungu. Haleluya. Mweya waMwari ndakanzwa uchiti, where are your accusers? Haleluya. Woman, where are your accusers? Haingotsokorora chidaro. Where are your accusers? Ndikaitsvaga vhesi. Ngati ndoiziva mani vhesi. Chinonzi, woman, where are your accusers? Woman, where are your accusers? Vaendepi vaikupomera? Haleluya. Amen. Saka hanzi zvakaitika panguva iyi, Jesu akatanga anzwa nyaya iyi ndobva kunyora pasi so. Achiita zvake kungatina hanya nazvo. Haleluya. Ndobva avabvunza, apedza kutaura, ndobva adzokera futi kutsikitsira achinyora pasi. Hanzi paakazosimudza musoro kudai, akasimudza musoro ndobva aona angomira ari ega nemudzimai. Group remob justice resa hapasisina. Ndobva akazobvunza akati, ko naye mai vaendepiko? Kureva kuti vese vaya vangada kutaka ine mabwe vaya vangada kutaka ine mabwe ivo vari muzvivi. We are in an age, ndakaudzwa nemweya waMwari kunzi tamugeneration yevanhu vanokara pulpit. Munhu wese ada kumira papulpit. Munhu wese ada kumira papulpit. Munhu wese ada kumira papulpit. Haleluya. Kufanana negurumandira revanhu vakaungana. Vangachida kuzonodya breakfast, vapedza kutaka mukadzi nemabwe. Chiri kudirwa pulpit ichi ndechekuti mumwe neumwe ane rake dombo raada kukanda. Haleluya. Vacherechedzei muvaone vakamira mumapulpit. Matombo anokandirwa vanhu. Haleluya. Umwe naumwe atori nerake raakamirira 3 weeks.
kuti ndikangoenda papulpiti chete iri ndiri kurikanda. Umwe obva ati pandinongoriwana chete chance ndine rangu dombo. Umwe noumwe vese vane avo mazidhina. Mweya waMwari uri kutarisa uchiona zvavo. Amen. Busy munhu kutarisa dombo rauda kukanda. But hausati wazvivheneka kaiwewe. Kushamisa kunoita mweya mutsvene. Handizivi kuti akazoiswa kumatombo aya. Shoko raMwari harina kutaura kuti kana akaunganidzwa kana akaitwa sei, handizivi. Zvichida pamwe tikaverenga tichazonzwa kuti akaitwa sei matombo aya. Vese vaida kuenda papulpiti. Ndofunga pato isenge iye akatotanga kutotaura akatirana. Pane nyaya panapa. Aine hasha, aine shungu, pamwe angatopfeka sleeveless. Akamirira, because takanzwa kuti Paulo pavakatema Stefani vaitobvisa dzimwe nguo vobatisa kuti tinyatsotema zvakanaka, because dzimwe nguo dzinotadzisa kutema. Hallelujah. Amen. Saka matombo aya kana vakaenda nawo kumba kwavo kana vakadonedza ipapo handizivi, asi Ishe vanoti, woman, where are your accusers? Kana nesuwo maaccuser tatinawo aitinongedzera. Zvichida zvimwe zvacho zvatakabata vamwe vakazviona, vamwe vanotozviziva, vamwe nanhasi vachiri kutaura kuti uyu tinomuziva kai. Munomuzivira kuti ndinomuziva isi takakura naye kaizvo. Ndisi tinonyatsomuziva mani. Vamwe taitoita pamwe chete nawo. Ani? Ningi. Mangozho. Munomuziva. Munomuziva akapfeka sutu chete kai. Hallelujah. Tonzwa munhu ari kutaura kuti baba Chakombera kana muine wamakamboenda nawo pamachokoto. Taura kuti muri kuvharwa, tinomuziva isusu. Hallelujah. Amen. Mukadzi akanzwirwa nyasha uyu. Inini ndinototi regai ndikuudzei chimwe chinhu chisingazive vanhu. Hey, praise the Lord, Holy Spirit of God. Mukadzi uyu kutobatwa kwakaitwa chiropafadzo. Kune vamwe vanoita zvavanoita vakasabatwa zvikaramba zviri muchivande. Munhu anosvika pakuvigwa achiita zvivi zvake muchivande. Hamusi kuona here kuti mukadzi uyu akatoropafadzwa uyu? Because kubatwa kwake kwakaunza kutendeuka. Hallelujah. Akambotaura nevamwe ndikati munoziva. Oh yes, ndi Joshua Nyamuka. Kubuda dhimoni achisi chinhu chinonyadzisa, munozviziva. Ukabudiswa dhimoni rikabuda mauri, chitori reason yekupembera. Because watosunungurwa kaiwewe. Kune vamwe vane madhimoni anogara pavari asingabude. Munhu kutosvika pakutungamira kereke otopiwa chigaro chinotyisa, asi madhimoni aripo. Saka chindudzai kuti ari bheta ndeupipa. Ndine munamato wekuti dai Mwari kana paine chinorembera, kana paine chasarira, bvisai zvenyu Mwari. Bvisai henyu Mwari. Shuwa kuchaita vamwe vanhu vachanyadziswa panyika pano but vasunungurwa kudenga. Unozofambiswa mbiri kunzi akatopinda mujeri uyu akasungwa kauyu amuzive here zvinonyadzisa panyika but kumatenga uku wato free. Zviri nani pane kuitwa dignified pano panyika, kumatenga ukuru musungwa. Hey, ende munoziva kuti unogona kupiwa sentence yekuti wauraya munhu pano pasi, kumatenga ukubva waregererwa. Paulo akasiri muurayi here, but akaregererwa kumatenga kauko. Unogona kupunyuka sentence yepano pasi but kumatenga uku sentence yakakumirira. Kushamisa kunoita Jehovha. Hanzi Jesu akakotoroka, zvino asingaone munhu asi mukadzi woga akati kwaari, mai, vaya vanokupomerai mhosva varipiko? Hakuna wakutonga here? Hallelujah.
iye akati hakuna Ishe. Haleluya. Amen. Jesu akati kwaari, neniwo handingakupe mhosva, enda hako usazotadzazve. Haleluya. Amen. Hey, iyi imharidzo futi imwe iyi, because mamwe machechi akapanzwa apa ndobva apagona, because umwe anogona kupasa grade 7 but ozofoira kuform 2, umwe anopasa form 4 ozofoira kuform 6. Vamwe vanogona kunge vagona ipapa pekunzi chii, hauna mhosva, handiti. But Jesu haana kungoti chidzokera hako kuboyfriend. Haleluya. Mukanyatsoiteerera nyaya iyi mukainzwa, Jesu haana kunzi chidzokera unopedzisa, handiva kuwanira pakati. Akanzi ndakuregerera, handiti. Saka pasine kudenga utina mhosva, handiti. But manje from today onwards usazotadzazve. Imwe mistake iripo pamaministry aripo pageneration yanhasi, vari kugumira pakuti ndakuregerera. Harisi kuparidzwa rekunzi usazotadzazve, riri kungoparidzwa rechisepe. Tinowa tichimuka every day. Munhu achikuda muchechi so akutoenda kunovhura mhamba, akuto hey tanonokerwa mani, mufiriji mune doro riri, munhu anenge achiparidza mufiriji mutori nedoro, atofunga kuti makota angu asara mangani. Whisky, vamwe vanodada obva vatoti whisky tinoita zvinodhura. Wine, ende kunobva kwaitwa nemawine glass futi, kunzi aiwa iri ndore wine yakadai so inodhura. Champagne, iri ndore chakati, iri ndore chakati. But ndi man of God, ndi woman of God. Ngochani chipedza kuparidza muchechi, obuda oenda kundodana nevamwe varume. Pedza kuparidza muchechi oenda uchidanana nevamwe vakadzi. Asi Ishe vanoti vakasika Adam naEva, vakataura kuti ndakazviitira. Takadzidziswa muministry munomu kuti nyaya yemukadzi nemurume yakaitwa naMwari vachida kuparidza Jesu nekereke. Saka kana uchiita ngochani uri kuparidza chii pamusoro paJesu? Ko handiti Paul akati tiri mwatinoverengwa here? Ko mwatinoverengwa iBhaibheri ka? Because upenyu hwedu hunofanira kuparidza Jesu. Ndosaka tichiti mamereji enyu aya ngaaparidze Jesu. Ini ndinotoshamisika kuti vanhu vanoenda kumachechi aya vachinzi counseling. Iri kuvatambudza counseling. Havasi kugona kugadzirisa counseling. Ngavauye kuno kuti tinovaudza counseling hainetse. Sure counseling yemarriage hainetse. Asi vanhu kuita 5 plans izvi. It's simple. Kungoudza kuti unoziziva here iwewe kuti iwe murume uri kumirira Jesu, iwe mukadzi uri kumirira kereke. Saka zvamaita ipapa muri kuparidza Jesu nekereke. Hatide kutsvaga kuti ari wrong ndiani. Nyaya iri simple. Iwe mukadzi paridza kereke, iwe murume paridza Jesu, matopedza. Akazondirwambama, iye ndiye akatanga, iye akandituka first. Aiwa mai vake vanoni, aiwa uyu baba wacho vakabva vaniti hey, alright. Kana ari Jesu nekereke panyaya iyi zvaifanira kuenda sei? Ndizvozvo here? Kwete. Saka mafoira chigadzirisai nyaya iyi. Simple. Saka inini mangwana ndoita sei? Jesu kana achiona kereke anoita sei? Watopedza kumurume. Saka inini mangwana alright, kereke kana ichitarisa Jesu inoita sei? Watopedza nyaya iyoyo. Haisiri nyaya yekuisa maoko mhomwe uchiti iwe John usandijairire. Iwe John siyana ne kereke ndozvainoita kuna Kristu here. Matoipedza nyaya yacho. Counseling hainetse. Haleluya. Amen. Kana yanga iri nyaya yokuti vari kuuya achiti murume ari kuti ndada kuroora vakadzi 4, ndada kuroora vakadzi 5, ungotaura kuti alright, Jesu nekereke yakamira sei? Kwakazouya vamwe vana Eva here, kana kuti ndiye mumwe chete akaramba aripo. Ko Jobhu akazoenda kunotsvaga mumwe here, nekuti Jobhu aiparidza Kristu ka. Alright, Kristu akati ngativauraye here titange kuvapa vamwe, kana kuti akati vava ndichavachenura. Saka chigadzirisa kaiye wawina iye, zvofamba zvakanaka, ndokuparidza Kristu. Yatopera.
mukadzi wangu muhedheni haana mate, ndini ndega ndiri kunamata, ndaanzwa nekumboita mafasting prayer komunamatireka. Kana nemadhimoni munamatira kune madhimoni. Kana asati anzwisa shoko raMwari kugara pasi naye uchimuvhurira magwaro, uchimudzidzisa kwanditi Kristu ndozvaaita kukereke, ndozvaanoita nanhasi, izvozvi izvi ndiKristu ari kutiparidzira ka. Haitombonetsi. Manje vanhu vanoda kuzoti wopinda munyama wotanga kudedza vakuru, vamwe vane ndebvu, vamwe vakachena musoro, vanzi kweimimi muri kuionawo sei? Kweimimi muri kuona umwe neumwe, umwe akabva kuchisumbanje wotaura kuti kwedu tinoti, umwe akabvawo kuzaka obva ati hamati kana kuri kwedu manje isusu tinoita zvakadai, vanobvawo neuko bva isusu mandau tinoti chakati, avo vataiwa isusu tiri mandevere, saka kwedu kana tiri kwedu tinoita daiso, saka hakusi kutadza, ndosaka tichidaiso. Nyaya ipana Kristu nekereke atopedza. Finish. Zvinhu zvine mweya waMwari hazvinetsi. Very simple. Very simple. Saka ari kunzi musazotadzazve. Machechi anhasi anoti come as you are. Come as you are, but don't remain as you are. Come as you are, but with the hope to change. Amen. Kana ndichienda kuhospital ndonzi ndine mota pachidya, ndinoenda nemota reya kuhospital. First day ndine mota, second day ndine mota, mukaona ndakuita 3 months mota ripo chete, ndofunga zviri nani kuchinja hospital. Hallelujah. Mukaona ndikanzi ndaita mudumbu ndoenda kuhospital, mudumbu mungaite 2-3 days, but mukaona ndane 2 years ndine mudumbu, ndofunga doctor will tikambomuchinja. Ndodzakaita kereke is like a hospital. Ngatisakurumidze kutsamwira mumwe munhu anouya kukereke achita chivi, but at the same time akaramba achiuya kune vhangeri rakadai so rinotaura tusazotadzazve. Moona 20 years 30 years achiramba ari muchivi, pane problem. You come as you are, but you encounter the word of God, and then you change. Abraham akasangana naye akatochinja, kana zita akapedzera kunzi Abraham. Sarai akasangana naye akachinja akutonzi Sara. Iye Sauro watambotaura uyu akatozochinja kuva Pauro ambori Sauro. Saka panofanira kuva neshanduko. Handisi kuti chenda unochinja birth certificate, but unhu hwako ngauchinje. Ndosaka vanhu vachibhabhatidzwa, nekuti kubhabhatidza kuratidza kuti munhu wakare afa, ari kuvigwa. Hallelujah. Kwakubuda munyowani, sekumuka wakaita Ishe Jesu Kristu vanomuka. Hallelujah. Amen. Mucherechedzo wokufanira kumuka. Mukereke yaMwari tichafanira kutoita bhabhatidzo futi. Hallelujah. Amen. Chimwe chinhu chisingaparidzwe nemakereke ichocho. Vanhu havazive kuti zvakakosha sei zvinhu izvozvo, asi zvine zvazvinotoreva. Hallelujah. Amen. Handei kuna Luke chapter 10 verse 25, if I'm not mistaken. Luke chapter 10 verse 25. Yes. Mufananidzo womuSamaria wakanaka. Hallelujah. Verse 25. Zvino mumwe mundudziri womurayiro wakasimuka akamuudza achiti, mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Hallelujah. Zvaitika manje, kune vanhu vanofunga kuti vakangwara. Vanofunga kuti vakangwara. Saka ivo vanhu ivavo kana nguva yaJesu vangu aripo, vaiti toda kumuchipisa. Hallelujah. Vaida kumukonesa. Saka vaibvunza mibvunzo, hakusi kubvunza mibvunzo kwekuda kudzidza, asi kwakuri kubvunza mibvunzo wekuda kuprova. Hallelujah. Kuti iwewe zvinhu zvauri kutaura hazvina musoro iwewe, uri kutinyebera iwewe, ende solution yako iwewe hauchapererwa, unofunga kuti wakangwara isi takadzidza. Handi uya tozanga ari lawyer, educated lawyer, akati ndakuratidza manje kuti isusu we are educated, we are intelligent. Zvenyu zvekunamata izvi zvinoitwa nevanhu vasina musoro. Takuchikuratidza kuti hazvina maturo. Hallelujah. Amen. Zvikanzi
Zvino mumwe mududziri womurayiro wakasimuka akamidza achiti, mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndigare nhaka yeupenyu husingaperi? It's a good thing to ask Jesus Christ, because only he can tell you kuti unopinda sei kudenga. Iyi takainzwa achipindura kuna Nicodemus. Saka isi akuziva hedu. Hallelujah. Sure kana uchida kuenda kudenga, you can only go kudenga nekubvunza Ishe Jesu Kristu. Kubvunza Ishe Jesu Kristu ndo kuita sei zvataita kudai so tichiuya kuzonzwa pamberi. Tiri kutorayirwa ezvinezvi kuti toenda sei kudenga. Hanti mweya mutsvene waMwari watotanga nekuti zvivheneke. Chimwe chinhano chatatasirira kaichocho, because zviri kuita tiri kuvandudzwa every day. Zvakafanana neimba iri kutsvairwa, kona iyi yachena but kuchine kona iyi yonotsvairwa futi kwasara apa. Kona iyi makuseni nandidzidzisa mwana wangu kuti kana uchitsvaira unodai so, kana uchitsvaira unodai so. Hallelujah. Tozvinoita Ishe Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Saka ipapa tiri kutoratidzwa imwe level yeruponeso yatiri kusvitswa pairi. Mweya mutsvene waMwari wakutidzidzisa manje kuti umwe neumwe ngaazviite mupurisa wake ega. Usamirire kufunga kuti mai Chakombera, baba Chakombera, manje handina dhuko, handina kundaita sei, manje ndakapfeka chikabudura, ndohwandara kupiko. No, iwewe uri wega, iwewe police yourself. Amen. Ndo utsvene chaiwo. Utsvene chaiwo huri pakuita nyangwe pasina vanhu vanokuziva vanokuona. Ndandokuadvisa someone pakati peweek, I can't remember who, but there was someone I was advising, ndichimudzidzisa kuti iwewe manje kana waziva kudaro, love is what you do umwe wako asipo. Chaziva kuti ndiani wanda ndiri kuudza izvozvo izvi pakati pewiki papa. Ndikati handiti kuti you love your spouse. Saka iwewe chidzidza kuti love haisi yaunoita aripo, but love is nyangwe especially asipo. The decisions you make uri kwako wega kwaasiri iye ndo kunotitemena kutendeka kwako. Hallelujah. Amen. Handiendi pamberi, verse 11. Verse 26. Or 26, sorry. Akati kwaari, pamurayiro pakanyorerweiko? Unorava sei? Hallelujah. Apa Jesu ari kutongokuudzai kuti kana muchida kuziva kuti munoenda sei kudenga, munoverenga shoko raMwari. Hallelujah. Handiendi kumberi. 27. Iye akapindura akati, aida Ishe Mwari wako mwoyo wako wose, ida Ishe Mwari wako nemwoyo wako wose, mweya wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kwose, nokwako sezvaunozvida iwe. Hallelujah. Iyi vhesi iyi kai tinogona ita 5 months tichiparidza vhesi iyi chete. Ndokakazara gospel yese ipapo. Hallelujah. Ida Ishe Mwari wako nemwoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kwose, wozodawo kwako sezvaunozvida iwe. Shua ukada Ishe wako Mwari wako nemwoyo wako wose, hauzombofa wakanamata zvifananidzo. Ukada Ishe nemwoyo wako wose, hauzombofa wakaudzwa nemumwe munhu kunzi don't forget kuti you have church tomorrow. You won't even need to be reminded. Ukanzi kana wada Ishe nemwoyo wako wose, fasting haimirirwe kudeedzerwa kuchechi kuti vanhu we tane 5 months tisina kumboita fasting prayer, ngatimboitawo fasting. Wega uri wega unotonzwa mwoyo wako wega. Izvo zvinhu taifanira kuita all night prayer musi weFriday. Mweya waMwari wakandirambidza kuti tiite all night. Zvikanzi iwewe uri kuda kuti muite all night prayer, uri kumbozviona here kuti iwewe waakutoita all night prayer akawanda nekereke than ako wega? Unogoita mutungamiri anotungamira kereke sei?
you need to make sure kuti unoita minamato yakawanda kupfuura mukereke macho. You need to have my all night prayer yakawanda kupfuura mukereke macho. Unogozoti uri kutungamira pane zvipi. Handi kana uchitungamira unenge utori kumberi. Zvino unogoti uri kutungamira iwo vanhu vauri kuti uri kutungamira muri pamwe chete kana kuti vatoo pamberi pavo. Dzidza kuti kana vanhu vachinamata iwo unotonamata kupfuura. Kana vanhu vachita ma all night prayer utoita ma all night prayer anopfuura ipapo. Haungati ndoda kuita revival wotenderera nyika yese uchiti ndiri kuita revival but mumba mako hauna kuita revival. Ndinombotsiurwawo. Hallelujah. Vamwe vafunga kuti basa raMwari nderongotora matombo uchingotaka nemabwe vanhu vese uchingotaka nemabwe vanhu vese uchingotaka idouble edged sword inocheka newo futi. Shuwa ini kana ndikakanganisa ndinotorohwawo futi. Kune shamhu dzevatungamiri kana mamusingazvizivi. Ndinotsiurwawo futi. Hallelujah. Ndinotofana kuitawo mafasting angu ndega. Ndinotofana kuitawo ma all night angu ndega. Hallelujah. Angu haanaunswe. Mamwe acho ndine ndisingatozive rinongoerekana ratoita zuva all night. Mukabvunza Michaela vanokuudzai. Pane pamwe pekuti inongoerekana yatoo all night prayer. Hallelujah. Pesera kutatarika nehope during the day kana chii but hope tinadzo nguva dzose. Hatingakurirwe nehope. Tikatadzike kuenda kudenga nehope. Hatingatadzike kuwana chatakapiwa naMwari nokuda kwehope. When you count hope versus zvatinopiwa naMwari wotoona kuti zviri kumberi. Hallelujah. Amen. This week ndadzidziswa zvakawanda stereki. Munoziva kuti kune madhimoni mamwe asina rimwe basa raanoita kunze kwekungomirira kwaataka vatungamiri vechechi chete. Tasingazvizivi izvozvo. Vamwe vachirwira kuti akutungamiri. Kune mamwe madhimoni akangomirira chete. Leadership iwo. Uchingogadzwa chete unzi takuita mutungamiri. Unzi kwane mumwe. Saka takutumira. Hallelujah. Amen. Madhimoni anotaka ma-mentors. Because kune grace yakasiyana-siyana. Kereke dzakasiyana-siyana dzinopiwa grace yakasiyana-siyana. Vatungamiri vakasiyana-siyana vanopiwa grace yakasiyana-siyana. So zvazvinoita manje, imagine kuti mimi kereke yenyu mapiwa grace yepraise and worship. Wotozikanwa kunzi kereke yakati praise and worship yawo yakapenga. Kana mumweya zvinozikanwa, uku ndokwa zvinonyatsozikanwa manje. Saka kune madhimoni atoriko anenge achitonzi aya ndeekurwisa vepraise and worship. Saka anobva atiwoko. Ndozvandiri kuedza kutaura izvozvo izvi. Saka azviita kuti utungamire kereke yaMwari uchiti everyday backward, everyday mazai, everyday. Ukangosvika vari kudya sadza newewo wakutokunya maoko. Ukasvika vari kudya musoni newewo wakutokunya maoko. Porridge waisirwa, uchipedza porridge tea wapinda, maskati wapinda, manheru Indine dzimwe time dzekuti kana mumba mangu chaimo vanotobvunza kuti saka muri kudya here kana hamusi kudya. Hallelujah. Handisi kuti munhu wese adaro, asi ndiri kungotaurawo zveshoko raMwari. Vanenge vada kupinda pazviri zvinhu zvakanaka. Kusamirira kuudzwa unzi ngatizvinyime. Wega kutongozviona kuti but inini wiki zvarapera. Tofana umboitawo zuva 1 or 2. Endo uchiziva futi kuti fasting haisiro inokuponesa. Chinokuponesa ndi Jesu inyasha. Asi iwewe unofana kuzvisungawo. Hallelujah. Amen. Satakanganwa nyaya yedu. Tikutaura nyaya yekuti da Ishe Mwari wako nemoyo wako wose, nemweya wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kwose. Shuwa hauzomboite pfungwa dzakatsaukana. Kana ukada Mwari nepfungwa dzako dzose,
all pfungwa dzako dzese dzine dzabva naMwari. Unenge wangofunga zvematenga, unenge wangofunga zvaMwari. Ukaona usati wasvika stage iyoyo wotoziva kuti mharidzo iyi yandibatai, ndatowana chekunamata. Patinonamata paya after mharidzo, part of the reason why kunamata kuitira kuti mukana kuti titendoke zvichida mharidzo ine zvayataura. Patinokuona kuti hatisati tapasa. Hallelujah. Pfungwa dzekuzodestroya vamwe vanhu dzinozobva kupi kana pfungwa dzako dziri absorbed mukuda Mwari nemwoyo wako wese? Tanga kurwisana nevanhu mukereke. How? Iwe wakaunyazoona kuti pfungwa dzako dzese dzinofanira kupera pakufunga zvematenga, pakufunga Mwari wako kuti right, saka zvino Mwari pandavapa ndashota papi, chii right, mukanditora nhasi chinganditadzise kupinda denga chii? Can we address that? But Mwari mukuonera kuti ndine weakness yakati, ndaane nguva ndichinamatira Mwari. Mwari ndaane nguva ndichinamatira chinhu ichi kuti handichide, ngachibve pandiri. Ko Mwari ndibatsire, ndinzwirewo ngoni. Ndoita seiko? Ndoita fasting here? Ndochema chii? Ndibatsire. Nguva yekuvenga munhu hauiwani. Nguva yekukombeta nevamwe vanhu hauiwani. Nguva yekurwisana nevanhu hauiwani. Hallelujah. Nemwoyo wako wose, nesimba rako rose, nezvauinazvo zvose. Hauzomboita time yekuti mari yacho handina, ndingangoramba ndienda kuchechi, ndoziita nesimba rako rose. Ena hazvikurwadza, haumbonongo warasikirwa kuzokuitira Mwari wako. Simba rako rose. Kutoona kuti vana vangu vanenge vasarudze pamusoro paMwari. Mudzimai wangu aningamusarudze pamusoro paMwari. Murume wangu aningamusarudze pamusoro paMwari. Vabereki vangu aningavasarudze pamusoro paMwari. Hallelujah. Mwari wotoita priority pa everything. Kusvikira wakutoti ukagara kuti uone TV so utoona kuti zviri kubuda pa TV izvi chiri nani chii Mwari nezvi. Kana zviri zvinondibvisa pana Mwari nana ndikasaona zvangu. Hallelujah. Amen. Handisi kuti munhu unoenda kugena nekuona TV, no. But ndikuedza kutaura kuti umwe neumwe anoziva mapirwo akaitwa naMwari. Umwe neumwe anoziva level raanoda kuoperata ari. Wisdom kuziva kuti level randinoda kuoperata ichanditendera here kuti ndione zvakadai so. Panobuda ngochani paTV, ngochani ziri kubatana. Iwo kuti uda kutungamira kereke but uda kuona zvinhu zvakadaro. Kokungwendo hako mubedroom mako uverenga shoko raMwari. Unzwa gospel music. Zvinezvi zvakatoita nani, vakatoita nemachano atopo ekuti kune uchirira gospel music. Because tikati kumharidzo pamwe unopedzera kumharidzo dzakatsaukana. But at least music vachingoimba gospel music avo. Vamwe vakasimba kana ukakwanisawo hako kuti unokwanisa kuzviona izvozvo uchizonamata hako pamberi ameno zviri kwauri waupenyu hwako. Hallelujah. Amen. Then pozonza hanzi. No kwako sezvaunozvida iwe. Sure. Uyu manje commandment yakanaka iyi. Powerful commandment. Yekuti ida umwe sekuzvida kwaunoita iwewe. Kuona kuti mumwe wangu haana airtime. Inini yangu airtime ikapera ndinozvitengera airtime. Saka indirega ndimu hauzombovenga munhu, hauzomboita jealous. Munhu akatenga motikari nyowani hauzomboita jealous because kufarira kwaunoita iwe kutenga motikari nyowani. Umwe akatenga uchamufarirawo. Hauchisina kuti zvaitirwe iye. Denda ndiri inini. Tonzi baba Chakombera tipewo opening prayer. Denda ndiri inini man. Sei inini ndisina kusarudzwa. Kana wakuda mwoyo sezvaunozvida iwewe, rudo rwauinaro una baba Chakombera irworwo zvangofanana nekuti ndiwe wanzi kudaro. Hallelujah. Amen. Idawo kwako sezvaunozvida. Mai Chakombera wako yamba mako wabikira tea nyange wangoriwo mukaka wekupedzisira. Hauzomborwadziwo kuti mukaka wangu wakomana
wakutongoti kuda kwavandinozviita ini ndokuda kwandinovaita. So it's the same whether it's me or it's her. Amen. Biscuit randavapa iro zvangofanana nekuti ndaritora inini. Higher standard. Vhangeri raMwari chaiyo. Ko kuzorumana nekuseri kunozobvepi? Kushora nakuzombovako. Unenge wakutoti ukaona mumwe achikamina womuti ndomubatsira sei? Zvino kukamina kwake uku ndokwanisa kumujega sei? Kana chiri chakati sure munoziva kuti hey, you can have an all night prayer yekunamatira pasina kana chinhu 1 chako chawazvinamatira. Pasina kana 1 chako iwewe. Ugoita fasting, ugoita all night, ugoita munamato mudhadhadha kusvika zuva opedzera vanhu vakutumira message kunzi iwa ukotsirere. Uchinamatira vamwe vanhu. Idako kwako sezvaunozvida. Nekuti iwewe uchadoka kumwe achazokunamatirawo. Zvingafadze sei kuzonzi kune mumwe munhu ari kutokunamatirawo. Hallelujah. Dzimwe nguva mweya mutsvene waMwari unogona kukunzwira nyasha wotooneswa unzi ngakukunamatira. Unoneswa gogo Mangozho ati uda kusonzi vachichema kuti Mwari mwanakomana wangu murangarirei mwanakomana wangu. Inyasha dzaMwari. But even nyangwe munhu akasazviziva, you don't have to know. When someone does a good thing, it's not always anzi ruoko rweruboshwe ngatisazive zvaita rwerudyi. A good thing, a good thing is a good thing. You don't always have to be known kunzi ndakunamatirai. Togona kunamatira isina kuzvitaura. Zvakatopfuura nekunaka kupfuura kunzi unoziva kuti nezuro ndaikunamatira iwe. Weakness tadza kudya nichita fasting nichikunamatira iwewe. No. Iwo Mwari vari kudenga vanozviona. Ndiwo vanozviziva. Kana uine mugohwa unowana. And hatisi kuzviitira mugohwa futi. Because hatichisiri rudo kwakutsvaga mubatara. Kukungoitawo mwoyo wakanaka. Kukungonamatira munhu usina expectation. Usingatarisire kuzobhadharwa. Kungoziva kuti tiri muviri waKristu. Saka ndikaitira uyu ndikuitira inini nekuti tiri muviri mumwe chete. Hallelujah. Amen. And verse 28. Verse 28. Akati kwaari, wapindura zvakanaka. Ita izvozvo ugorarama. Hallelujah. 29. Asi iye achida kuzviruramisa akati kuna Jesu, wokwangu ndianiko? Hallelujah. Hey, muri kuona mukomana uyu awana ropo rakanaka rwekurayirwa naJesu, but iye haasi kutozviona. Chaakuda kunoita mapitse naJesu. Anotoramba achitozviti I need to have the final say. I need to, hey, dzidza kuti kana uchirayirwa usamhanyire kuita munhu ane final say. You don't lose anything by listening and just absorbing. Kungorayirwa wogamuchira. Iye akatoshingirira kuti kuda kuzvigadzirisa chete kurati ada kuprova pana Jesu kuti ini ndiri right. Hey, do you know kuti in life uchaita time yekuti pamwe ucharayirwa pane chinhu changa usiri wrong pachiri? But do you know also kuti you don't lose anything? Zvichidaro kukurayira iyeye pamwe rimwe zuva achazozarukirwa unzi munhu uyo yanga asiri wrong. Even nyangwe akasazozarukirwa futi, it's still okay. You don't lose anything. Uchirayirwa. Oh, all right. Okay. No, ndakuziva manje mazvita. Okay. Zvatofamba. Hallelujah. Amen. Zvatoita. Because ukada kuconcentrate on proving yourself kuti ndiri right, akuchisina chauchagamuchira kune chiri kubva uko. Uye haana chaigamuchira uko. Because aiti Jesu akataura, pari kutaura Jesu iye aritomirira kutopindura. Hallelujah. Kuti ase ari kuvhika vhangeri. Kune vamwe vanhu vekuti tichiparidza kudai so ari kutovhika. Hallelujah. Tokudza Mwari nhasi tasangana tiri
tiri ungano vanhu vakatendoka vese, tinodaira kuti takaponeswa tese, tinodaira kuti tese tinotenda chimwe chete. Asi pane vamwe vatinonamata navo kana kuti vachauya vamwe vekuti vanenge vasati vagamuchira. Haleluya. Tichaenda kune dzimwe nzvimbo dzatine tichiparidza. You must also remember kuti I now know kuti mharidzo dzatinoparidza dzinorekodwa. So kana ndichiparidza, it's not only for you vari panapa. Ndikutoziva kuti 20 years from now kune vachateerera mharidzo idzi. Don't be selfish yekufunga kuti ndimi mega muri kunzwa mharidzo idzi. Haleluya. Izvozvi zviri kutozvinamatira futi kuti maybe tiri kulimita shoko raMwari tichiparidza neShona, kuchaita vamwe vemarudzi vanoda kunzwa mharidzo idzi. Saka chaita tanze kuti tichatoparidza nechirungu futi, tichiziva kuti nyangwe tese tiri panapa tinonzwa Shona, but kune vamwe vachaenda pawebsite vachida kunzwa mharidzo havanzwi Shona. Kana vari mandevere vachaita sei? Kana vari mazulu vachaita sei? Kana vari mapedhi vachaita sei? Ko kana vari vekuSamoa, vekuHaiti, vekuPhilippines, rimwe zuva mweya waMwari wakandiratidza kuti ndichaenda kuCambodia. Vanhu veikoko vachada kunzwawo mharidzo. Saka takufanira kuitawo something chekuti vanonzwawo. Musazoshamisika mukaona rimwe zuva pamwe takutoparidza nechirungu. Haleluya. Saka mukomana uyu aingoda kungoramba achivhika achiratidza uchenjeri hwake. Jesu otaura saka chakati asi kune chakati. Jesu otaura asi kune chakati. Dai mwana uyu aiziva kuti ari kutaura nani. Dai akatozvininipisa akati ini nhangu ndingoda kungopinda denga renyu tsvene, ndibatsirei. Sezvakaita mukomana uyu anga ari pamuchinjiko. Akati nhangu ini ndiri gororo, ini mabasa angu ndinoaziva. Akazvivheneka mukomana uyu. Akati ini nhangu ndirangarirei. Akati nhasi uchava neni paradiso raBaba. Handei ngatidzokororei futi vhesi iyoyo. Verse 29. Verse 29. Asi achida kuzviruramisa akati kuna Jesu, okwangu ndianiko? Jesu akapindura akati, mumwe munhu wakabva Jerusarema akaburukira Jeriko. Akawirwa namakororo, akamupamba nguo, akamurova, akaenda ndokumusiya oda kufa. Zvino mumwe muprista wakanga achingoburuka hake nenzira iyo akati achimuona akanyenyeredza. 32. Nokudaro muRevhiwo wakasvikapo akamuona akanyenyeredza. Zvino mumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari akati achimuona akamudzura tsitsi. 34. Akaenda kwaari ndokupombera mavanga ake, akaadira mafuta newaini, akamukwidza pachipfuwo chake ndokumuisa kuimba yawaini ndokumuchengeta. 35. Haleluya. Saka uyu mukomana uyu aramba achitaura zvaari kutaura, aramba achida Jesu mbatona kuti kai inogona ita right off iyi. Rega ndopinda mharidzo. Zvichida vanhu vanganzwisisa kuti chii chiri kuitika panapa. Haleluya. Hanzi akapindura akati haleluya. Mumwe murume akabva Jerusarema akaburukira Jeriko. Haleluya. Jerusarema tinoiziva iri nzvimbo tsvene. Haleluya. Jeriko yanga iri nzvimbo yakasviba. Kana pese panotaurwa Jeriko handisati ndamunzwa Jeriko ichitaurwa zvinhu zvakanaka. Kazhinji inenge ichingotaurwa kuipi. Haleluya. Dai taita vanhu vanofamba havo vachibva kuJeriko vachienda kuJerusarema. Noti kubva kuJerusarema vachienda kuJeriko. Woziva komana kazhinji ndo paunopondwa nematsotsipa. Haleluya. Saka uyu murume uyu hanzi akabva kuJerusarema achienda kuJeriko. Haleluya. Akawirwa namakororo, akamupamba nguo, akamurova, akaenda ndokumusiya oda kufa. Haleluya.
uyu munhu uyu akaita munyama asi akatoita nani kuti haana kuzourawa, akasiyiwa achiri mupenyu. Haleluya. Zvino mumwe muprista wakanga oburuka hake nenzira iyo akati achimuona akamunyenyeredza. Haleluya. Varipo vanhu varohwa nemakororo akawanda, vatorerwa nguo dzavo, vatorerwa zvese zvavo. Muprista munotarisira kuti muprista ndiye achayamura vanhu, asi motoona mumwe munhu anotozonzwa vanhu vakutaura kuti ndipasta kaiya atoi kuchechi kwavanhu ndoparidza shuwa uyu ningi kumabasa uku, shuwa ningi anoparidza ndikuita kwake kuya hanzi akamunyenyeredza kutoti ngandisiyane nazvo. Variko vanhu vane mweya iwoyo havagoni kubatsira vamwe, vanoona wawirwa nezvinhu zvakaipa. Apa iye muprista, but muprista uyu anotonyenyeredza kuti let me avoid this problem. Hallelujah. Amen. Hanzi nokudaro murevhiwo wakasvikapo ukaona akanyenyeredza. Hallelujah. Zvino mumwe muSamaria wakanga ari parwendo wakasvika kwaari, kati achimuona akamunzwira tsitsi. Hallelujah. Shoko raMwari riri kuparidzwa panapa. Shoko raMwari riri kutotsanangura kurohwa kwakaitwa munhu nemakororo, nekuti diabhorosi anomirira makororo. The thief comes to steal, kill and destroy. Diabhorosi anokutorera pfuma yako, diabhorosi anokutorera utsvene hwako, diabhorosi anokutorera chigaro chako. Adhamu aifanira kuita mwari wenyika ino, asi diabhorosi akamutorera akapedzisira aita mwari wenyika ino. Haleluya. Nekufurira kwaangaita Adhamu. Haleluya. Adhamu dai asina kubva kuJerusarema atenda kuJeriko, zvichida pamwe diabhorosi angadai asina kuzomutorera umambo hwenyika ino, achimufurira kudya muchero. Haleluya. Zvino kugadzirisa kuti nyaya iyi yogadziriswa toigadzirisa sei? Pakaita maprista. Haleluya. Asi maprista haana kukwanisa kudzosa vanhu mukurasika kwavo. Haleluya. Varevhi vangu varipo vakasarudzwa, ndo vana Mozisi. Vana Mozisi vangu vari varevhi, vakauya nema10 commandments vakadzidzisa vanhu Sabata, asi havana kukwanisa kudzosa vanhu muutsvene. Vakati ngatisadye nguruve vanhu vaMwari, asi hazvina kukwanisa kutibatsira izvozvo. Vakati kana zuva rovira musi weFriday, Sabata yotanga, ngatisabike, ngatisatsvaire, ngatisaite sei, hazvina kukwanisa kuchenesa vanhu izvozvo. Vakati dzingiswai varume wee, hapana angafadze Mwari kana asina kudzingiswa, hazvina kukwanisa kunza utsvene izvozvo. Haleluya. Asi ngaavongwe the good Samaritan akazonzwa tsitsi nekuda kwengoni dzake, anga agere pachigaro. Haleluya. Akanzwa ngoni akati regai ndiende zvangu ini. Anga ari muSamaria. MaSamaria nemaJudha haadyidzani. Anga asikafanira kutomboenda kunotenga nyaya isiri yake uyu. Anga asina mhosva panyaya iyi. Munhu uyu aifanira kubatsirwa nehama dzake uyu. But iye akasarudza kuzviita hama yemunhu asiri hama yake. Iye ari Mwari. He thought it not robbery kufanana naMwari. Akazvininipisa, akazvideredza pasi pengirozi, akazvisvitsa kufanana nevanhu. Akauya akazotukwa nemunhu akasikwa, akapiswa nezuva achifamba, akanayiwa nemvura achifamba, akanzwa chano chichitonhora, akatambudzwa. Akanzi kana uri mwanakomana waMwari, profita kuti ndiyani akurohwa. Akasvipirwa, akakatanurwa kubviswa hembe, akarohwa nechambo. Haleluya. Akapfekedzwa minzwa mumusoro. Achiitirani? Achiitira munhu arohwa nemakororo, atosvitswa pakufa munhu.
atorerwa everything munhu uyu. Hallelujah. Shuwa tatatorerwa everything. Tatisisina chinhu. Tangova mamvemve. Takunzi tikanzi wotoenda kun'anga. Hakuna sekuru vanoona. Ukaisa salt pasi pemubhedha. Ukaisa vinegar. Wotode tangova vanhu vekuti tinongoteera chero chataurwa. Wototanga nekukudza chigaro chanhingi. Wototanga nekuita chakati. Shuwa tatopa dhuze nekufa. Kusvika muSamaritan uyu akanzwa tsitsi. Hallelujah. Akaenda kwaari ndokundopombera mavanga ake. Hallelujah. Akadira mafuta newaini. Hallelujah. Tofunga vanhu muministry munongo vakunyatsonzwisisa maallegori anonyorwa mubhaibheri neshoko raMwari. Kuti She kana vachitaura mafuta vanorevei, She kana vachitaura waini vanorevei. Ko munhu ane maronda zvakarohwa nematsotsi anodirwa mafuta newaini kuti zvigodiko. Ndekupiko kwamakaenda kuGeneral Hospital, kungave kana kuri kuParktown, kuHelen Joseph, kwokuti munonzi kune vanhu vaita accident, uyai mhanyai nemafuta newaini, mhanyai. Ndekupiko kwamakaona zvichiitwa zvakadaro. Asi She vane zvavari kureva. Hallelujah. Kuti munhu uyu kuti atorapika munhu uyu aitoda mafuta newaini. Takaparidzirwa maridzo ewaini. Tabva kumuzambiringa webundu. Next week yacho tikanzwa waini kuti waini chii? Zvinorevei? Hallelujah. Mafuta chii? Kwandi mafuta ndiwo akazochemerwa nevasikana here? Pavasikana vane 10 kuti rambi rizopfuta, rega chida mafuta ka. Hallelujah. Akaita kudirirwa mafuta newaini murume uyu. Hallelujah. Akaenda kwaari akamupombera mavanga ake, akadira mafuta newaini, akamukwidza pachipfuwo chake ndokumuisa kumba yavaeni ndokumuchengeta. Hallelujah. Amen. Murume akaendeswa kumba yavaeni. Sesu zvedu takanzwirwa ngoni ndobva tatorwa tikazopinzwa yedu mukereke yaMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Imba yanga iri imba yavaeni yakagadzirirwa. Koisitai kupinda mumba yevaeni sei kuti atimbori nayo here mari yekupinda mumba yevaeni. Asi muSamaritan akatitakura pachipfuwo chake chaifanira kugara iye. Hallelujah. Chipfuwo chachiri chake kaichi, asi takatogarawo pachipfuwo chake. Tikasvika kunopinzwa mumba yevaeni, tikapinzwa muhospital. Praise the Lord. Mweya mutsvene waMwari. Zvatachimbotaura zvehospital zviya takurapwa manje. Baba chinzi wauya nezvironda zvako, but hauite 20 years uine zvironda, nekuti once wangopindwa imomo wautotanga kutorapwa. Process yekurapwa wautotanga kutoudzwa kunzi mbanje ngadzisiyiwe, makuhwa ngasiyiwe, kuroya ngakusiyiwe, zvinhu ngazvipiswe izvo. Maimbobata kwazviri muri kun'anga, muri kuhuroi, muri kumushonga, muri kumudzimu, kumashavi. Ngazvipiswe zvinhu izvi, chimbo nehari nengoma. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Akaenda zvino ava mangwana akaburisa madhenari 2. Hallelujah. Amen. Kwanditi nyaya iripo ndeyekurapa munhu uyu. Tobva abudisa ake Old Testament neNew Testament. Hallelujah. Amen. Abudisa Old Testament neNew Testament. Iri kugadzira munhu aita sei arohwa nemakororo. Hallelujah. Akapa mwene weimba akati, muchengete, uye zvose zvamunoripira kupfuura izvi ndichakupazve kana ndichidzoka. Hallelujah. Amen. Kutoziva kutoti ndakatopinzwa muimba yevaeni
ikanzi inini zvese zvichadiwa kuti ndiite right zvine mutengo, zvese zvichadiwa kuti zviite right zvakatobhadharwa. Hallelujah. Because iye kakati don't worry, put it on my account. Hallelujah. Put it on my account. Musamuchaje mukomana uyu. Tinomuziva mwanakomana wababa namai Mangozho. Mukamuti abhadhare hana chaanokwanisa kubhadhara nacho. Angori munhu wenyama. Asi nekuti ndamunzwira ngoni, ini ndichabhadhara inini nekuroverwa kwangu pamuchinjikwa neropa rangu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Zvose zvamunoripira kupfuura izvi ndichakupazve kana ndichidzoka. Akabva apromisa kuti ndichadzoka. Hallelujah. Amen. Akati ndinodzoka. Handisi kungodisappear chete. Takamboita I think last month paakataura akati don't worry, ndiri kukusiyai asi ndichadzoka. Hallelujah. Amen. Verse 36. Takunopedza maridzo yedu yanhasi. Verse 36. Unofungei? Ndoupiko kuna vatatu ava vakanga ari wopake waive wakawirwa namakororo? Akati, ndiye wakamuitira ngoni. Jesu akati kwaari, enda undoita saizvozvo. Hallelujah. Apa ndoti yatopera mharidzo. Yatopera mharidzo. Zvakwauri kuti uchanzwa kuti inorevei. Handi wazviita munhu ane njere iwewe. Wazviita munhu akadzidza. Wazviita munhu anonzwisisa. Ndatokuparidzira nyaya yacho kubvira painotanga kusvika painoperera. Iwe zvakwauri kuti unzwe kuti uchaita sei nazvo. Kana loya anga ari munhu ane njere chaizvo, akazoti dhu akawana chizarura akati maiwe ndo nyaya iripo panapa. Kana kuine munhu akapusa akayana ruchenjeri hwenyika ino hweeducation, achanditi loya akanzi enda unoita zvakaitwa naGood Samaritan. Saka mukundudza kuti loya akatumwa kunzi chienda munzira unotsvaka vanhu varohwa nemakororo. Loya akanzi enda unotsvaka vanhu varohwa. Loya akakutumwa unoparidza vhangeri. Loya akakutumwa kutoenda kunoudza vanhu kuti hey, kuna anonzi Good Samaritan kuno. Ndakasangana naye. Good Samaritan akatiudza kuti akaita sei. Taifana kunge tatofa isusu. Takarohwa nemakororo. Zvino zvakaitwa nemakororo hazvisina basa. Nekuti taakurapa. Kune mafuta newaini. Mafuta newaini anorapa vanhu vakarohwa nemakororo. Hallelujah. Takufanira kuendeswa kumba yevaeni. Imba yevaeni. Hallelujah. Munofanira kuziva kuti muridzi wemba yevaeni ndiani. Hallelujah. Kwakunzi everything chaari kuda mupei. Because anenge asina kuorder maaccount yake. It's account yangu. For what you ask the Father in my name. Hallelujah. Amino kana tiri kuonderana zvakafanana. Anything you ask the Father in my name. Kakondo account yacho ka. Kwati muri kubvunzwa account iri account ipi? Ukaenda kwa Jeggers. Uchida sugar, zvinonzi sugar ini shortage, hatina sugar izvinezvi. Zvonzaiwa but ndiri account holder inini. Kune yakachengetedzwa kuseri kustore room. Zvonzi account ipi? Ayo account yacho inonzi KYM. Wenda pa computer. KYM mani kutaura. Takungati dai mauya necard reKYM. Sugar iya yakanyorwa kunzi KYM ngaiburitswe. Ndozvinonzi chese chamunokumbira muzita rangu Baba vachakupai. Amen. Because Baba watoziva kuti account yamadedzera iyi. Hazvisi zvemunhu wese izvi. Asi ndezvavanenge vaitira muaccount holder chete. Amen. Ndiro vhangeri rakaudzwa loya kuti aende kunoparidzira vanhu. Amen. Kana mudzimai uya uyu akazofamba kune vanhu vakutoti hey, vamwe vanhu vanelaka vakomana. Isi chataisa ndechoti mukadzi akangoita chifeve. Haanotakwa nemapo.
uyu ndiye first woman akararama. Wototaura kuti ainyasha. Ndakanzwirwa nyasha. Ndakasangana na Good Samaritan. Good Samaritan. Akutoparidzirawo vamwe kuti Good Samaritan akararamisa upenyu hwangu. Semudzimai anonzi kereke yaMwari. Anotoziva kuti isusu tanga tatadza Mwari. Shuwa tanga taita ufeve. Tichibvuma hedu kuti kereke iitwe zvainoitwa nayo naDiabhorosi. But tanzwirwa nyasha. Ndozvatinowira kuzonamata chete. Kuti tidzidziswe zvinhu zvakadai so. Zvitigadziriseiwo. Tizvivheneke. Tazvivheneka toona kusakwana kwedu. Tozvininipisa pasi petsoka dzake. Tichikumbira kuti iye atidire mafuta, atidire wine. Haleluya. Mafuta newaini yake zvorapa zvironda zvedu zvakakonzerwa nemakororo. Makororo hazowanikwe futi. Takutogara tiri pachifuwo chake kusvika tipinzwe imba yevaeni. Patinenge tangoti tikafunga kuti juice rinongouya. Tikati bacon rinouya. Tikati magetsi batidzai TV zvakubatidza. Unoti iye unongozvitora iwe uri haniko iwe. Unozviita munhu ane mari stereki. Uchazvibhadhara here? Don't worry. It's in the account. Tinongota uya murume uya. Zita rake ndora ndinongotaura. Kuti agari iye tinomuziva. Manyai. Wedzerei vashandi vatouya. Seishe zvavanoita dzimwe nguva vanotuma ngirozi dzavo kuti dzindibatsire. Ngirozi dzichiuya. Hadzisi kuira inini. Dziri kuitira zita reaccount holder. Haleluya. Tinokudza Ishe. Ngatisumukei tiimbire Ishe wedu. Mari dzedu yasvika pakupera. Dai Ishe